mapostori, yokuti ndinoenda kuFM, ndinoenda kumadzibaba, ndinoenda kumasowe. Iyi ndeya Jesu Kristu akatiunganidza tese. Umwe munhu anodisa chechi yake kupinda hama dzake, haisi yechechi, ndeyekuda Jesu Kristu. Jesu Kristu rudo. Ukunoti kana usina rudo wakafanana nedare rinongoti ngwere. Ukunoti kunyange ukapa varombo zvichireva kuti rudo unogona, saka rudo haruonekwi nekuti wapa. Jesu Kristu ndirwo rudo. Umwe munhu ukamutukira mai vake panapa haana basa navo, tuka chechi yake. Umwe munhu ukamutukira munin'ina wake haana basa, anovata hope dzinovata. Tuka pasta vake, tuka profeti vake, tuka kereke yake, anonzwa hasha dzichivira. Vana vavana namai haisi yemakereke, vana vavana namai haisi yemapapa. Inhau ndeya Jesu Kristu. Are you ready to die for Jesus? Kana kuti uri ready kufira pasta vako? Vamwe venyu vakatonzi mai venyu vanoroenda napasta ukatozvitenda iwe. Wakaenda kupi nekupi ukanzi mai vako vanoroya, nanhasi haudi kuvaona. Asi uri kuti uri kundopinda denga, unoda kupinda denga ripi napasta wako? Uchandopinda denga rapasta vako ivavo, of which havana denga. Pasta vako havana denga. Wakatenda manzwi apasta kukunda bhaibheri. Kutenda manzwi apasta, unotenda izwi rapasta kukunda bhaibheri rako. Bhaibheri renyu hamuri verengi panapa. Makaverenga manzwi abhishopu wenyu ko akakunyeperai. Muchandoripinda here denga kana kuti munopinda rapasta wenyu. Manje rapasta wako harina kwarinokuendesa, unofira pano. Rapasta wako denga hakuna, unorambira pano. Muchaorera muri pano kusvika wakuziva Mwari waunonamata. Chero hazvanzi yako ikadhakwa ine. Mwanda tichero mwana wako akabatwa nemutoriro mune. Kwete kusema mwana wako akazvara uchiti unonamata uri mai veruwadzana hauna rudo. Kana musina rudo makangopane nedare rinoti ngwere. Unovenga hama nekuti he vanoroya vakadi kukudya uchiri mudumbu. Muroyi wacho akatoita rudo kukunda. Unokundwa rudo nemuroya unyare kuti akakuzvara hana kukuuraya. Nhasi wakura vakuti mai munoroya, unondoripinda here denga. Uchapinda denga rapasta vako namadzibaba vako ivavo. Ndodenga raunondopinda iroro, kwete denga raMwari. Nekuti Jesu wedu rudo, Mwari wedu rudo. Ivaine rudo nenherera, ivaine rudo neshirikazi, ivaine rugare nevanhu vese, kwete kuvengana mumadzinza. Munhu kungochembera yamhosva mazuva ano. Unoona Rita weiwe madzibaba kana pasta iwe garai ikoko nechiprofita chenyu. Mapasta mazuva ano can I prophesy? Wakambonzwa Jesu achiti can I prophesy iwewe? Verenga bhaibheri rako zvakanaka. Vangani vairwara vakaenda kuna Jesu. Wakambonzwa Jesu achiti can I prophesy? Ndoprofita here pana iwe uchinyepera vanhu. Kuprofita zvenhema. Rita unadenga. Ivaine rudo nevanhu vese. Pasta anokuvengesa namai vako ngaarambwe. Madzibaba anokuvengesa nezita rako ngaarambwe. Bhaibheri roti kunyange mutumwa akabva kudenga akaparidza vhangeri risiri rezvokwadi ngaatukwe. Saka ndiri kuti wese akakuvengesa namai vako ngaatukwe. Akakuvengesa nyama dzako ngaatukwe manherapo. Enda unoda mai vako. Enda unotengera machira mai vavo. Ndatinda unovatengera machira vavate hope dzinobata. Kwete kuti mai vanovata hope nemusodzi. Ipapo uri muvhangeri kuchechi. Ipapo uri dhikoni kuchechi, but mai vako havati. Pasta vako ngofona nhasi, mazakwatiri aenda, mamiliyonzi aenda. Mai vako vakafona, foni inokatwa. Kana kusatodaira foni yamai vako. Vamwe vacho vanorambira jonuko. Wouya rabhokisi kuno. Iwe. Uri joni kwauri koko kumba ngakufonwa. Kuita vanhu vanoryiroko, handiwodyiroko. Vati mukafa munouya kuno. Tisu tichakuchema, tisu tichakuvigai, tisu tichaita matare, tinovata tiita one tichikuimbira. Asi hauna dhora ravakapa mai vako. Waingodya nevari joni, mukurumbira wakaita joni. Tinoramba mweya wakadaro. Kwauri koko Mwari ndewe rudo. Mwari ndewe rudo. Rudo mumadzinza, rudo mumaguta, rudo mumakereke. Mumakereke ngamuve nerudo. Umwe munhu wauchabuda chechi yake. Nekuti ichechi yamai vangu. Pada ukubvunza iwe mai vako vakatombosiya chechi yavaipinda. Vakatopinda imwe chechi.
wakuramba wakarambira paguva, ucharamba wakagara dziso dzenhema. Ndopakazonzi naJesu regai vakafa vavigane nevakafa vavo. Tendera dziso dzakanaka, rasa dziso dzavakasaudzwa namai vako. Vamweni vakasiya maudzwa namai kunzi mbuya vanoroya, nanhasi uri kuzvitenda iwewe. Mbuya hauna kana kumbovarota, havana kukurura idziso yamai vako. Rasa dziso dzakadaro, ngadziraswe dziso idzodzo. Ndakarota mai vangu vachiti mbuya yavanoroya. Iwe wakarota uchizvifunga iwe, ukavata uchifunga muroyi unomurota. Dzimwe hope dzenyu ndedzenhema dzokunyepa, ifungwa dzamaifungwa nezuro madeko, mukadzirota nhasi masikati. Ngadzirambe hope idzodzo. Mwari haakushe ruvengo. Ndati Mwari wedu rudo haakushe ruvengo. Hope dzinokusha ruvengo ndedzenhema. Muprofita anokusha ruvengo ndewenhema. Unofanira kurambira pamuprofita anonzi Jesu Kristu. Kana zvarema rambira pana Jesu Kristu. Hanzi kana moyo wangu waziya ndiperekedzei kudombo. Dombo rakakura kundidarika, iroro dombo ndiro Jesu Kristu. Kana moyo wangu waziya Mwari handidi kuvenga hama, asi ndiperekedzei kudombo. Kana vana vangu vachibhema mbanje handidi kuvarasa Mwari, ndiperekedzei kudombo. Kana murume asingadzoke kumba, Mwari wangu ndiperekedzei kudombo. Rakakura kundidarika, ini zvekuvenga handidi. Ndoda mupostori manherano akadaboshakata anogona kuregerera. Ndati ndoda mupostori manherano anogona kuregerera. Vamwe venyu muri kumuka zvipoko zvigumbu zvamakanyatsokuguva. Usatendera moyo wako kuenda kuguva nechigumbu. Unoita chigumbu chenyama yavakanyimwa pamuchato. Vakomana, kuita chigumbu chekunzi ndakanyimwa cheya kwakutoita chigumbu. Ipapa tine dzimwe shasha dziri pano dzekuti mwana akada kuchasha akandijamba, unoto shasha inotonzwa kuti ndakajambiwa. Iwe shamwari uri Mwari hero iwewe? Toza kuti ndakajambwa havana kundiudza program. Saka ndoda kuti iwe shamwari uchangofa maprogram akaramba achinda mberi. Saka unorarama nokusingaperi. Vamwe venyu muri pokufikisa shirikati. Bonzi havakambondiseka. Sorry. Bonzi havakambondionesa nhamo. Manje zvavawana. Rudo haruna chitema. Usatsiva chitema nechitema. Kana vakadadirwa namai guru vako, iwewe chiita rudo. Chengeta nherera idzodzo. Ndatichengeta nherera idzodzo. Chero vakanga vaine mari vasavana kukupa, iwewe ita rudo. Ivane kwaina bhaibhari, ivane chitsvambe cherudo. Ivane chitsvambe cherudo. Kwete chimwe chitsvambo chekuti ndakanyimwa munyu. Ivane chitsvambe cherudo. Zvekuti ndikaona asina kupfeka ngaapfeke, ndikaona asina kuguta ngaagute. Ndiri kuti Mwari wedu rudo. Kana taakudzokera kuna Jesu, hatiendi nemari dzedu. Kana taakudzokera kuna Jesu, hatiendi nezvekupfeka zvedu. Hatiendi nemalebho emota. Kana taakudzokera kuna Baba, Jesu hakuna anoenda kuna Mwari asina kupfuura nemandiri. Zvichireva kuti kana taakuenda, chinofanha kutariswa ndiJesu Kristu. Saka Jesu kana asiri mumwoyo mako, hauna denga raunopinda. Jesu wacho ndiye rudo. MuZimbabwe yakaoma kudai, zvokuti mvura haina kunaya, chekudya chinonetsa. Usadya wega, dzimwe nherera dziripo. Endai mundochengeta marombo, endai mundochengeta nherera. Momboziva here vana namai, kune vanhu vakavimbika pakubhadhara zvegumi. 100% vakavimbika, every month anobhadhara. Asi mai vake vachiri kuwata mutovi. Chegumi chako hachishandi. Amen. Chegumi ichocho chaunobhadhara hachishandi kana usati waexpressa love. Unoita mbiri mucheche kuti havajambi tata idzi, asi mwedzi ukapera mai vako unovajamba kangani. Chechi hauna kuijamba. Da kuti muone kuti vanhu takabatirira pazvinhu zvisina basa tichisiya zvine basa. Bhuku roti kudza baba vako namai vako, mazuva ako apanyika awedzerwe. Kudza baba vako namai vako kuti mazuva apanyika awedzerwe. Kwete kukudza mabhishopi namachechi, kudza baba namai vako kuita kuti kana wobhadhara taiti Mwari aikomborere. Dzimwe taiti dzenyu hadzisvike. Kusvika wacherechedza muchembere uri kuzasuko, kusvika wagona kundopfugamira kachembere kako, kusvika wagona kundoti sori kuno umwe munhu. Unonzwa bhuku chiti kana makundobhadhara muchechi
ukarangarira kuti une hama yawakatadzira nayo, siya chipo chacho, siya chipo, chiinda kutemberi, tondoyanana. Kana tapedza kuyanana ndozoenda kundonamata. Uri kunamata asi une vanhu vasati wayanana nawo. Ndangouya kukupa chishambe kuti nekuda kwerufu rwuno, enda unoyanana nedzimwe hama, enda unoyanana nevabereki vako, enda unoyanana nevana vako, zvisinei kuti akarambwa nemurume, zvisinei kuti aunza mitupo 4 pamba. Chengeta vana ivavo. Kwayamera shoko, kwayamera gudo, nemera guru. Enda unochengeta vana ivavo. Chengeta vana ivavo. Vamwe venyama mutahanya, unonzwa nehasha nemadzikoma chakurova iwewe, uri kumitiswa ikoko. Itai rudo nevanhu vese. Rimwe ramazuva uchashamisika mera guru akuya nebhenzi, akukuchengeta, akukuvakira dzimba. Itira munhu wese zvakanaka, usadadira munhu ari padhuze newe, usashainire vagere muguta rako. Itira vanhu vese zvakanaka, inda unoitira vanhu vese zvakanaka, nekuti Jesu Kristu wedu rudo. Saka Mwari paanodzoka muchadenga ari kungotarisa magneti yerudo. Saka magneti yako mwoyo ngaibate. Dakuti ungoti Mwari chindibetserai kuregerera, ungoti ini regu. Uchifamba ungoti ini regu. Mai vakanditadzira regu, mai vakandireya regu, mai vakandiseka regu, vaya vakandita hubudire regu, vakandipa zvikwambo regu, ini regu, ini regu. Famba uchingoti ini regu, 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 inini regu. Chero vakanditera mama makona, inini regu. Chero vakaenda kundoita mhiko dzekukurwa zvigunwe kuti vana vangu vapara, inini regu. Tiregererei Mwari sekuregera kwatinoita vakatitadzira, iwewe regu. Chero kamurora ikako kakauya kachiti imi maimi muna kufitwa, iwewe regu. Wongoti nditarireyo, nditarire kufara mama. Wongoti nditarire nekufara. Wakangotarira havo kamurora ikako kuti akazive kuti ndakatomboyamwisawo zamwe, akazive kuti vakatombobvisawo mapamba ipapa, akatozive. Iwongoti ini hangu naJesu wangu ini regu. Wongoti inini regu. Uone zvichaita Mwari haakusiye wakadaro. Nezuva rekupedzisira uchapiwa korona naJesu. Vachashamisika wakunoripinda denga. Vamwe venyu vakanzi varoi muri pano, asi ndinoda kuti vakakuti varoi vazoshamisika. Makuripinda denga makakwana, makazara. Iwo bva wazobvunza kuti imi maimbo ndiri muroi, denga racho ramapinda nderipi? Nekuti Mwari haasi musarudzi wevanhu. Mwari anotida tese sezvatiri, anokuda sezvauri postori waMwari. Iwewe inda undoti regu regu, kuti rudo rwaMwari rubate mumufama family zedu, kuita kuti nezuva rekupedzisira Mwari wedu agone kuzosanga, tigone kuzotorwa naMwari taakudzokera kuna Baba usina chikwereti panyika. Rudo haruna manyawi, rudo haruzvikuzi, rudo haruti ndine mari. Vamwe venyu ndoziva kuti makabatsira vamwe vana nanhasi havasati vadzoka kuzokuti makandichengeta. Iwe regu, ingozva kuti ndakandindakuchengeta wangoti regu. Rudo haruna manyawi, usazofamba nemanyawi kuti zvamunoona akatopfeka suti yo ndindakatenga, zvamunoona akapfeka dress ro ndindakatenga. Rudo hanzi haruna manyawi, rudo haruzvikuze. Saka muna Jesu Kristu anobana namai akazvininipisa kusvikira zuva rekufa kwake. Mupostori waMwari zvininipise kusvikira zuva rekufa. Ukadzidza ukaenda pamasters, kune masters yakapindwa namai yako yavasina kupinda. Inda unozvininipisa pasi pekamuchembere kako. Inda unozvininipisa ipapo uchatora uchenjeri. Dambudziko ratoendere mabvana asingatomboremekedzi, mabvana asingaremekedzi kwavakabva. Rangarira dombo pavakadii, pavaka nemugoti pavakadii. Ipapo rangarira dombo pavakatemwa nemugoti pavakacherwa. Rangarira ipapo, rangarira dzidziso dzakakudzidzisa kuti rudo rwaMwari rurambe ruchifamba mumadzinza, rudo rwaMwari rurambe ruchifamba mumakereke. Ndongoti manheru ano nemashoko iwaya, Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari akupfudzei mberi, Mwari atinyaradze kusvikira Jesu achidzoka. Muzita raJesu, amen and amen.
amen. Wanda shukuru kuregerera amen. Amen. Natongora kusazvikudza amen. Amen. Muzita